Right. Yeah, takapasa buku basi. Sekuti anoya nehumbo. Ngokuti jepi munhu ari kupomerwa musana baba. Inenge shangura muraini pakuzvita. Mauya nawo here umboyi. Uyu sabhuku munhu iye akambozouya here padare pano. Anobvira akauya. Akambouya pekutanga. Pepiri apa anakuya nasana. Akaudzwa here nzauya. No, ndifunge kuti akaudzwa. Nokuti ofisi imamusiri munoudza munhu iye. Munenge muri kupaparika nenyaya yechihure chemukadzi. Ndichakumbira mirai ndichakumbira munobvumirwa. Mirai muzvitaura. Mukamhanya mberi kwedare ka. Chichasati abvunza mubvunzo munhu wauda kutopindura, unopindurei? How can you answer the question isati yabvunzwa naticha? Ngatimirei, ndosaka takugadzika yapa. Ndimi vatinoda kutonzwa muchitaura. Muchiteerera dare kuti riri kuti chii. Ndisi takati izvo ngazviuye izvo. Towana mashandiro nemunhu. Mukatonga mega dare ari bude. Taurei. Havana chautaura ichi. Toda kunzwa zvichitaurwa kumapepa. Ndisi takavati ngaunze mapepa. Apa minimum industarizawa. Iverengai museyama zvamaverenga. Zviri kubatsira dare here kana kuti kudare ramuchivingezi. Ini sabhuku magorimbo. Phone number dzavo ichokwadi. Nyaya iyi yachikoro ndinoiziva kuti Jameson Sibanda akaita mungumakuna kuna nemukadzi waLeonard Chikore. Sabhuku magorimbo vari pano. Ndizvere. Ini naChikore tikakwidza nyaya kwa Chief Ngezi kutanga ndakaderedza Sibanda kudare haana kubuya kudare atori nechikwereti kudare. Mawitness aripo anokupura nyaya iyi sokudare ramambo ndiro inzwai achapupura. Museyamwa, kana tichitaura witness yedare, nyaya yakambopinda mudare. Munhu akaenda kukoti, akaenda kupi, akanzi dzokera kudare kwamambo. Handiti atisvike tichinyora tsamba isusu kuti vamurangano makunyora tsamba, munosvika mopula maminutes, mobuditsa outcome yakabuda mudare. Handiti ndio nyaya tiri kuda, tisuda nyaya yoti unasabhuku ava vasiri wakatonga nyaya. Vari kuti nyaya yakarifewa yakatongwa kudare kwamambo. Dare ramambo ndiro ratine maminutes atiri kuda apo kuti dare ritaura kuti zveshuwa munhu takamutonga rikaitei naye. Taurai tinzwa. Ndinotinda takazobatana baba vaBarnabas tikafonera vakamuchenga. Handichada nyaya yacho manje. Vakamuchenga vane vasekretari akanyora nyaya dzacho. Ndo vanyora here izvo? Sanyorwa kudare. Saka muri kupikisa inini zvandiri kutaurirai. Ndandapedza kuverenga. Sibanda akabvisa mombe iye sori kuna Chikore. Ndisabhuku ari kutaura izvozvo mani Museyamwa zvandisiri kuda mani. Vanhu ava masabhuku edu aya mumaraini umo vane mainterest nenyaya dzevanhu. Saka ndoda kuti vabve munyaya dzacho. Ivo dare ndiro ngarititaurire Museyamwa. Mungada signature iri yenyu patsamba apo zvino kuti vamuranganwa ndo vakanyora tsamba from office yamambo. Ndo zvatiri kuda izvo. Murunza zvandiri kutaura. Ndoda kuti masabhuku aya agare kunze. Vari independent. Vasaincludwe kuti vari kureverera umwe munhu pakati pezvinhu. Dare ramambo apo ndiro ngaritaure. Ndosaka ndakati endai kudare ramambo munotora maminutes edare rakatora. Chikore ndiro pakati penyu. Mukanyora imimi zvino mune muri on behalf of uyu manje kuita nge muri kusapota. Uye uyo muri kunyorera against anonetsana nenu. Matopinzwa munyaya. Avo sabhuku avo vanopinzwa munyaya. Toda kuti mugare muri kunze. Dare ramambo idi. Kamuchengi ndiye nganyore tsamba yedare kuti takapita vanhu vakauya kubva kwasabhuku ningi nasabhuku ningi
ikapinda mudare nyaya ikanzi so namama signature ikaita vakamuchenga ikaita yavamurangano dare iroro rari kwamambo. Imimi hamuna pamunodii pamunozorwa. Ivi ndimunogara nevanhu ava ka munotemwa nevanhu ava. Ndakukuudzai ari kupinda panyaya yaari kusiyasana chikore wai makupinda muri chii right pane nyaya ishi ndipekuti maminutes aifanirwa kuuya nhasi. Inini vakandifonera vachiti munhu uya adzokorora zvaadzokorora vachikore tinokudai kuti muuye kuno. Ini ndandamboita apiu nyaya yangu asi kuti mambongezi vaigwara. Saka nekuswera pamazuva ayo takavavinga vakati aiwa tinenge tiri kuno ivo mambongezi. Saka toda kuti kubve tsamba dzekumasabhuku dzinotipupurirawo nesu kugere vanhu kunzvimbo then tosangasa neyedu tsamba uku. Saka ndandichitasira kuti tsamba ndo takatoenda vanhu chinhu chamunotadza chinhu kana mauya kudare teererai kuti dare riri kuti chii. Pai pamunozoranda kuita kunge ndisingade vanhu papai inhau yekuti mune musingade kuteerera kudare ramauya kuti rikubatsirei. Isu ndisu tinoziva nyaya padzinomuka dzinomukira isusu toenda kukoti nadzo. Saka ndipano kuramba ndichiita mistake imwe chete. Masabhuku ngaabude munyaya iyi. Havasiro vakaita nyaya yekutorwa mukadzi inotongwa nasabhuku eku kana inotongwa nedare ramambo. Saka sabhuku ndomudirei kuti awitness nyaya yangu mudare. Iyo dare ramambo rana riripo rakafa here. Mambo wacho akaita nyaya yacho nandimupenyu izvo sekretary wacho aripo kamutengi ngavatipe maminetsi asi nyaya yekunyora nhasi tipei maminetsi akanyorwa mudare nepakaripiswa munhu. Handiti isusu sezvino mukangotitaurira kuti chichi ndotati vamurangano vapei auti kamwe yotobuda yemudare marekodzi tinawo manhingi marecord of case duplicate racho narinenge riri panapo. Nyaya dzese dzamunoona dzatoita pano mutongo wadzo unenge urimo. Vanhu vanoenda kwaMajor Street kunomutsa nyaya yavo vanotowana tiri nka kwete zvokuti akutanga kunyorera kuti saka pakanga pachinzi kudii zvakazodini. Saka taura kuti vanhu ngavaunze marekodzi kudare kuofisi kuno kumafiles amuri kuonawo sa marekodzi. Imi masabhuku mukadzokorora nyaya dzekuda kumira nenyaya dzevanhu ndoda kukuudzai kuti munzwisise totokurangai ndokuti munzwisise kuti ndiri kuti chii. Iwe unogara nemunhu iva munhu asina divi raanoratidza kuti akarerekera so that mangwana munhu akatadzira navo vanenge vachikureverera kuti sabhuku akanga aripo but haana chaakataura. Kwete musabhuku wanga achitaurira munhu ari kureverera chihure chinohwitineswa. Makachiona kwani chihure chinohwitineswa zonzounganidza nai vanhu tiwane mahwitines echihure. Nyaya inozongohwitineswa kubva kune rimwe dare rakaita nyaya yachona. Handiti imi pamakataura nyaya makaitora paground mukaiisa kwamama makapedza basa renyu. Dare raita nyaya handiti ndo raane marekodzi. Imi hamuna marekodzi. Hamuna marekodzi. Avo vachikore ndo vakatorerwa mukadzi pakutanga ndo vane umbowo witness. Asi nyaya yakaiswa mudare mani havasiriwo vangamire vachitaura nyaya mudare. Dare rigonzi riri kugona kuziva zvariri kuita kuti chimbotorai akatorerwa mukadzi chimbotorai umwe akambotorerwa mukadzi tasvika seipa anohwitinesa chii munhu akambotorerwa mukadzi nemunhu. Makutora nyaya kuirerutsa manje yakuita kunge nyaya isina basa kuti vabonotora kuti munhu anzi umwe akambotorerwa mukadzi chii. Hazvisiri izvozvo vakomana. Matara akatarirwa nenyika umbowo hwatinoda kungonotora maminetsi ekudare kwani. Kana vasina vanhingi avo vakamuchengi ndivo ngavanyorere dare rino. Handiti toda kungomupa mutongo uya munhu uya 5 mombe zvakazodii kana kuti 3 mombe chii mutongo dangopuhwa mutongo wekusauya kupi kudare. Order number 1 yesamoni inotitaurira izvozvo tomutonga necontempt of court yekusauya kudare tobva tangomupa mutongo wakasipo but tinoda maminetsa ayo ezvinazoratidza dare redu kuti zviri kutaurwa akazviita. Handiti tikamupa mutongo tikamusevha izvozvo munomona achiuya achidii achimhanya pano. Saka ndo nyaya yedu ndikuzvinzwa baba
Right. Tumadu kutaura nini? Pamamda kutaura musina kunzitaura ndiri kukutaura kuti muri kuzvinzwa here zvatiri kutaura. Ndiri kuzvinzwa mambo asi ndine pari kundikwesherai. Taurai pari kukwesherai. Right. Pamusoro edare. Ari kundikweshera ndindakaripoti. Zvinhu zviri mufoni mangu. Ndaimbokumbira mupurisa wenyu wekwamambo. Mumbomubvunza mafambiro akaita rwendo nezvaakaona. Mudzimai wangu all along munhu wandanchiyana naye ana tezvara vangu ini. Tine zvatakanga takawirirana sevanhu vakanga vawanana tiri vanhu vakura pasina mwana. Ndiri kutaurana natezvarai. Vachinditsvagisa mudzimai wangu. Asi murume uyu unonzi Jemias Siswanda ari kuviga mukadzi wangu kubva pavakafonana vachitaura zvechihure. Maaudio ndinawo. Mukadzi wangu tabva muno mudare akanditumidzira zveaudio inotaridza chirega ndimbohura nasi Jemias Siswanda iye. Mukadzi wangu all along taitoyanana tichitaurirana asi ike zvino hapachina kana hearing kana sei kana chikone hure imimi wokuti. Aiwa ndiri kutaura chokwadi chemudzimai wangu. Asi siri mudzimai munhu akadaro mani. Ndosaka ini ndakaisa kudare kuti makaisa kudare ndodare riri kushanda nyaya yenyu hamutiudzire. Aiwa ndapedza ndokuchema kwandina sorry. Isusu munhu uyo wamuri kufunga kuti igamba uyo achauya muno kuzogara apa tichimupa mutongo muripo. Kuti kumhanyirei handiti achine mano ekuita. Taurai baba. Pamusoro imambo. Yes. Ndofunga neniwo ndandiri ngoro munzira asi tinongozwa paunombotsva nyaya yakadai unomborohwa naanhu. Ndizvozvo. Ndine nyaya yangu yatoda kumbotaurawo mudare rino sechichemo chero ndichizouya nokuti ndagara ndiri kungovuya. Ndofunga maminitsi angadai asvika nhasi namadzimambo nokuti takanosvikawo futi ikoko kudare ravo vakati hai iwe takubata asi kubata kwataita nekuti tichanokumbura tega nomene tiripo nokuti mapongezi vakanga vakagwara vachiwa makumbo aya. Saka nyaya yedu yaingotaurwa navamwe vaive mudare. Ini ndakatorerwa mukadzi, regai nditi vakadzi. Tokupedza shungu nhasi mambo. Mupedze shungu ndiri mudare. Ndichana kutaura. Handitokupai izwai. Ndikutoramba. Handisi kukupai mukana wokutaura nyaya yenyu. Ndichobva. Uyai munomu tinobva musi weMonday, chipiri, chitatu, china, chishanu kana risiri dare day. Ezvo taita dareka svondo rese rinouya iro kunosvika tanosvika musi wa22 tetakagara takamirira kudzinzwa. Uyai titaure tiine nguva nhasi tiri mudare. Ndoda kutobuda zvino mambo havapo pano. Ndoda kutobuda kuenda kumwe kwandiri kutoenda kumeeting na 2 o'clock. Handiti? Asi iri bhuru mambo. Aiwa muchizoona muchazoona kuti aiwa mune bhuru. Aiwa. Ini ndakarohwa 2. Mai vakuru vandine vana 6 navo. Akatora kuchigara nawo mumusha. Vachikore. Ini ndandida kuita mushe yakamuchitiona takadai. Aiwa musarasha nyaya. Muchibadare. Aiwa ndiro zvandiri kuata. Muchibadare redu uyai neubhuru hwake ihwohwo. Ndakuita administrative mese mauya kudare nhasi kuzopupura panyaya iyi unodzoka musi wa22. Imi vachikoro munofanira kunge mafirika nyaya yenyu munhu iyeye asevhu kuti masamoni yenyaya yenyu kuti auye kudare. Asi taure zvifana tichitaure takatarisana right. Moya mese mozomuroverera sekuroverera kwamuda kumita. Ndotaura chokwadi. Saka ikwanhasi modzokera kumba musatitarira tadza kadarira acha. Ine zvatotanga rapedzisa.